Oh! Can I ready or two that? Am I ready? Right, we are in Western Cape. Atlantis. Yeah, for rain. Why msina mapipi, msina kupeka equipment? Mira. Yeah, to Western Cape Atlantis to cover funeral ya Jeffrey akashaika ane maswa ashaika. So we are going to conduct the boat service for him. Panazoto mbotona ndakaronda Italia. Papa chana utanga papinda chupa mbili but zoro ndo Father God, in the name of Jesus Christ, you created mankind from the date of being born to the date of their death. We stand here in the midst of the children that are in mourning and that are in bereavement. We are one of them. But you promised us that you shall be with us until the end of the age. At this time, our Father, we commit the proceedings of this day into your mighty hand that does not fail. We thank you for this great day, where we depart and part ways with our beloved. We give honor and glory unto your name, the name that comforts a people. No man can comfort anyone better than you. You are God, and you shall forever be on the throne. You shall forever be the creator of everything. Everything shall answer according to your call, our Father, because you are God, and no man is like you. We thank you this afternoon for a time such as this one. In Jesus' name we pray. Kotanaru Montoraka, Lambo Tower something. Ingaita kama ndio unundi button moko. Ndana nafika maklau. All right. Tumenonzi Atlantis iliku Western Cape. Pane mkomana akashaika. Not mkomana ndi baba wakashaika. So the family approached us akakumbiro kutiwa batsere on the repatriation. So we are here sakatoya kuseta a small service chaitwa nasi
kuno ku-Atlantis. Chitunha chichasimuka nhasi chiendesa kuZimbabwe. Unfortunately, on this funeral, hapasi kukwanisika kuita boat viewing. Saka yeah, that's it for now. Ndi baba wakashaika during the week. Nguva dzakadai tongorangarirawo mafamilies akangosiyana-siyana, tongoanamatirawo kuti COVID is real, especially muno muSouth Africa. Pakutanga vanhu vanga vasingazvinzwisise zvakanyanya, but this one is very very serious, and vanhu vari kufa vari kungoramba vachiincrease each and every time. So yeah, I would like to thank also my diaries, vamwe vese vakandiapproacha vakati vamunetsa ona kwawirwa nedambudziko ndiyamutobatsirawo. As you all know kuti ndinogara kuJohannesburg, but I had to travel to come to Cape Town to make sure kuti zvinhu zvafamba zvakanaka and so on. So thank you very much, my diaries. Anything chatanga kuitika ndokwandinomanira hanzvadzi kuenga sikagoni kugara chero chanangoti mukoma muri panda ndonwaragacha ungomuudza kuti uri kuda chii. Saka handizivi kuti ndichaitirwa nani, asi mweya wangu bvuma nekuti handisiri ini ndazvikonzera, asi ana azvikonzera ndini Mwari. Maiguru shingamurora ii alisapo hakuna kumwe kwokutizira kunze kwokuna Jehovha. Zvamanga muchiita mukoma varipo, rambai muchiita izvozvo vazikuru. Tatendaro. Kutenda kuta pamaridza vatinantima murume wangu harerapa nokurwadziwa zvizhinji
murume uyu wanga uri muchero unoreva muchero uya unoibva unzi ndiana atima muzambiringwa muchero unonaka anga ari muchero kumunhu wose kana paine anoti akamborisana naye aizakwanisa mukakwanisa mukaona mukaverenga pano pakanzi kuikalaiza aienzanisa murume aipatanidza hama neshamwari aiinkareja hama anga asingasarudze murume arerapo akareiza ini asati areiza mhuri ngapa handizive kuti rume irworwo inini pachangu ndichakwanisawo here kureidza mhuri yakasiyirwawo ndinoda kuti mwari andibatsire ndikwanise kuita zvaiitwa nemurimo mufemili mose hamuna munhu akaita semurimo ndarasikirwa ndarobhewa I feel empty nemukomo wangu nguva doko I feel very empty ndichafana kaona mumwe munhu akadai muupenyu hapana hama inoti jefu azoita dai jefu azodai akasvika munonoitsanda anotenderera pese akasvika pakuenda haana hama yaanosiya nguva doko doko iyoni krismasi vanhu vese vari kuti jefu angari pano jefu angari pano jefu ari pano havasi kuvhuma kana nini handisati ndavhuma but toti kuda kwamwari tinongotenda nerubatsiro rwamaita anasekuru musanu nerebheri yavo zvinoda kupa kutenda kwakanyanya zvichiri angambe zvichivobatsirana mukumaina. Yeah. So for now we are going to end this live now because I need to do it on other platforms. But I got no coverage. But my diaries, thank you very much for all the support. So mongona kuti mone ashaika asiya vana, asiya mdzimai nevana. It's so sad, the family is broken. We can't cope up with the death. As you are aware, kuti